dzinoigumidze musabo wesunguradza munopiwa nepeace and love saloon pa Blue Jeans Radio chishanu chega chega mwina DJ Hati David Chipoy. Your DJ has only just begun. DJ Hard on the radio station, Blue Jeans Radio. Nditi makadi zvinikana kuti mazwera seiko yiri Friday handiti arangarire seiko zuva renyememe amuri kuzvigona seiko musi wa 3 October handiti 2020 rakunonopera gore mumwedzi wa DJ panamba tension ndorina nditika a gift muyozi anekambo kanonziko murudo anzusa simba kana zvicherema nditi shinga urimo anditi ndizvo okoyo ako panamba 9 pakamira seiko uyezve kwamuriko kokuri seiko avakomane ande ndichita kudhukirwa zvangu so iri Friday day this day handiti akupera kwevhiki so andine chimbo chekutaiwa amuri kundibara zvakanaka masaisa yacho nditi ainodziyo Blue Jeans Radio mwina the Blue Jeans master Hati David Chipoy ngatinzwe pana manani pakamira sei pakagarwa nechibaba paradza imesi nejera maboys anekambo karonziko kukangira pakazvira dzimwe That's
mapirizi ekurarisa ndo atakupa mazona nditika tokupa ikarike manheru zoa chirongwa chake kuti zvinakidza nditi nepfenyero neblue jeans radio amwina hati David chipointha blue jeans master bakudzi pa radio pacho pabangoni dzashe akokuseka yangu neona ziko azviri kutsvibidere owakangira pakadzira dzimwe mwana Stereo music power. Lincoln, Cape Town, Zitinie, Bloemfontein, Witbank, Daybane, Peter Marisbeck, Port Elizabeth, Parzepa Newcastle, Asisepa Lady Smith, Home Nambiti, Aninjani. Ando svika zvapo paJoburg pamusha mukuru parizeko zviri kufamba andivananiko varipo papapa andivananiko anachera muriko here zviri kutapira ana mandlofu ana makwira miti zviri seko ana mamonyo zviri kufamba ana tembo mutsarana majejeje makadi machele Man United Tottenham parizeko pachitaka pa Liverpool zviri kufamba here wakatanga kamutambo wacho pakatoipa kwa Pep Guardiola bwanji tupi nedzoikani pane pakatoipa nditi number 8 pa garage komana Amosi Tekwani re-entry kadzoka zvakare anzi musareba pakuitira mwanhu zvakanaka anhu wee mwazvizwa here ramba imwe chinoe zvakanaka basi kudai so zvinobuda bhobho handichazvira zvimamene zvakati one day nhasi nekuti tine hurukura nairina mukomaidas mushure monge vasangana netsaona yavasangana nayo yekupiswa mushure monge mota yafamba nayo yabatira moto handiti atsoda kukudza Mwari nekuti kana ivo vega vari kutestifya kuti haiwa Mwari variko zveshuwa uyezve kune vese vakavashwirawo kuti vapora handiti nevakavanamatira vari kutenda zvikuru muchavanzwa kana vachitaura handiti hanasi nangoti ndingoyatsopa chirongwa chese chive chavo ndo vakafona pa +263 7749219 vachida kutaura pachirongwa handiti thank you so much boss Midas touch chiba zingungundengu vamwe vanozoti chindironga chipfumbeo kunobva chimwe zirai vamwe zvese zvamungada kuitiro yekuti kana muchida gara vanokuda ivi magombarero vacho munogoma mizuriko yekuti kana muchida gara vanokuda ivi magombarero vacho munogoma mizuriko vagari veRustenburg, Brits, Mafikeng munoziviswa kuti Peace and Love Saloon yakavhura zvakare ine mahairstyles anotiwo carrot, twist, freehand, hairpiece and many more. Mahaircuts anoti mohawk, cheese cop, police cut, box cut, ladies cut, brush cut and many more. Kuti munzwe zvakawanda batai DJ Latest pa namba dzinoti +276 1343 7323 kana kwenda pa email address inotiyo peaceandlovesaloon@gmail.com. uye nekuda kwechirwere cheCovid-19 munokurudzirwa kuti muye makapfeka mamaski enyu. Peace and Love Saloon, the better solution and more value. zvakanaka zviri kutapira zviri kutsvibida
tebule kuti haibo uyangipata kahle kusina wanizokelapo yakhona ayibizo langu hati David Chipoint the Blue Jeans Master son of Moyo King David Simon Mutambi ingoma yachona amaisara angiyengoma ihlezi kunamba 7 Singwenya pari zaiko pa Zambia apo zviri kutapirere Save never mind ana murombo ane rimwe timu rosa nditi thank you so much ndekuvhota sonzoro nomakavhota veduwe ramba muchikotsera nditi but pa YouTube apa mune muri kuomera kuenda apa pa YouTube musi kuenda veduwe please itaya kuti nepenyo resimukira nditika ende mungobayo chisubscription cheche mungosubscribe wakudai so subscribe Blue Jeans Radio Station kuti zvinakidza nditi musatiregererawo kumatoremerwa zviri sei muningini ndikufamba here maita touch baba chachi ngungu ndende ngungu vakomana wada kupa tinombotengera koko naye mukoma ipapo unoona satanika tinombomira chesatoona jojo rekoko rarembera but ndikokasadaro vakoma but unoziva kutini mwari variko muningini mwari vari kuyerako ipapo paifanira kungofa munhu ya bhozi maitikire zvinhu zviya manzi ya unotona kuti mwari vanenge vachida kumboti vanenge vari kuti ichimbori nekachinangwa newe mbichana imborarama but the recovery yacho kuti within 3 days ndadzokedzana nyama so I can't believe it ndozvakaita mwari aiwa mwari muhombe tinoparidzira vanhu kuti zvikasashamisa hasi mwari bhozi mukaita 2-3 weeks muchirwara kamunonyatsoti ndakazongoporowo nenguva yangu yako yawakawana kuti mukaita mabinda naye kuti mega munoitasoti ndofunga ndichira 2-3 weeks ndakarara ubva waona 3 days time mwari vatokuitisa nyasha unotenda mwari kana ende kuchipatara kana maiguru wako ndaitaudza kuti endai kubasa hamuna murwere pano vachidai vakati ndokusiya here makadaro zvino aiwa ndikati endai kubasa uku indiri bho handiti kuti kozi munhu anenge achichirisa ndianipedzera arwara ndovana vachitorwara soti vanopedzaa ndo vanenge vakutorwara ivo ende pakuba zvakaitika I made sure kuti she's the last person in the line to know ya makagona bhozi aigona kuti zepu ndezvi zepu wotobva waita double trouble mutoenda kumariro baba muchiita kumariro emunhu angonzwa kuti mwe munhu apiswa nemota iwo wakaduzuka kumeso vakomana kapakaipa zviri sei ndiripo apa muri kunzwa sei baba ndiri right ndatobva muzuva munhu anchitenderera nchimbotenderera mu ndaright handitonzwa gwindiri ndakutoda kutanga kuidzokera kuchimu manje aiwa zvakanaka zvinofadza kunzwa tinokuza mwari zviri right ende unoziva vanhu vasadherera sungura vachifunga kuti haisi calling ka aiwa minamato yakangoitwa ipopaya chete hati ndikunyeperi vanhu zvavo unoziva kana uri munhu wevanhu vanhu zvavo vaiuya vachindiona here and there but unoziva faith unoziva mugrupu muya mune vanhu vanonamata aiwa muyazondoziva kuti mune mhondo mune shanguitika dzekunamata unoziva vese vanamupana teki nanagizi so vachiuya kuisa effort kuuya in the middle of the night mukoma mazora sei mutokusiyirai zvakanaka unoda zvakadini aiwa uchada aiwa anateki mafundisi ka havangodi kuti vanhu vazizive zvavo bozi unoona uselebhu hwacho ka wasiyana netimu redu rebhora riya vaikura vekuti waiti ukati blamozimbeivhi onzi yesupporter ava unoziva the humble ndosaka unoona mwari akavata chipo ichi ka kuti vapedzerera vakutaura zita ravo cho handitika handikunyepera aiwa zvinhu zvinobuda vanhu vacho
nendo ndakatonzwa kushokewa ndikaona kuti hazviitwa vanhu vane rudo haisi nyore kuti mangosangana pagupu then vanhu votoita chipatapata chokutoteveseka musoro kuti kuhama yedu unoziva they went an extra mile zvimwe zvokuti unoti mungena ndine here ndanyanyokosheeswa vanhu waona zvokuti zveshe wabane umwe akazoti mundara ichofambai muchimodhera bhozi makatikoshera vakomana wozodei mani ndizano inini munin'ina wangu ndinofara kana vana mundara wangu koko vandoziva kuti kuno mufana ari pachitungwiza ari kurema kunge chitunha wakumuziva here munhu vanomuziva vanotadza nei ko kana unoziva ukakanda bhodho riya ramobika friday riya hatichengeti kai kuendesa wokuti vanhu vachiti mudhara ndipinzeiwo ndekupiko uku mama mzalisorewoka namauya ndinayo rimwe zuva vakomana wezangu andapedza chikamu chekutanga namukoma Midas kwasira chekwaziso manje takataura 13 minutes ndazongodzigadzira ndikadzidimbura kuti tisanyanya kupedzera nguva chirongwa chengoma nditi Blue Jeans Radio sungura top 10 chamunopuwa nePeace and Love Saloon, the beta solution and more value. Brighton chimara chibodo pa number 6 ndakati trey papa sekuvhota kwenye musi wechina atitika 4 p.m. to 6 a.m. yawe Friday ya sarazo karonziko zangu zichanaka vachete paupenyu rimwe zuva ndine vimbo zangu zichanaka namoya ndinayo rimwe zuva vakomana wezangu zichanaka inguva chete paupenyu rimwe zuva ndine vivo zangu zichanaka tariro paupenyu rimwe zuva mumwe wangu zako zichanaka ando zviri kuitika pana chino yeBlue Jeans Radio mina hati David Chipoi the Blue Jeans Master vakudzipa radio pacho zangu zichanaka ko number 5 yakamira sei kuti katinzwe arekanzwe number 5 waja pakati pechirongwa pagere chikomana Alec Musuki anechazunguza the Eagle Power pakatoipa nditi anzika zevezeve ayayaya inzwa apa yes hakuna gadi anobirwa imba Chuto Jablan JP spiritual father wizera bori mudara kusvikira vati sori
minisiketi undimirire paketi iri kuuya miri hoti ndakuvarira mukati pfeka minisiketi undimirire paketi iri kuuya miri hoti ndakuvarira mukati njiyaiwi ukachembera waru nyaya yerudo inonake ukachembera waru saona njiyaiwi asungura patsogolo kuti ta yerudo inonake ukachembera waru saona Yeukazhure kwawakabva, yeukazhure mwananguka, yeukazhure kwawakabva, yeukazhure mwanangu, uchiziva mai kumusha, mari munamba, uchiziva baba leyi ngoma velgu kujaketala ibizo lake ngumusa marimbire ingoma yatona yeukazhure ngiye ngoma ihlezi kunumber 4 asema fotela magaita ndite. That's how we do it right here on Blue Jeans Radio Station. yeukazhure chidonoro, yeukazhure And you can get in touch with us on YouTube as well as on Facebook, Instagram, SoundCloud, and Telegram. And you feel me? What I need to do is to visit our YouTube channel. And please, I beg in the name of God, subscribe, like and share. Kuti zvitinakira nditi zviti mbumbumbu kudijera tivaramba vachita tunhu twavo so vachikakarira so handiti vachisekerera kuseka yangu yeye handiti here mabroira zviri seiko overseer Dunlop zviri kufamba here team Facebook muri seiko mwana wa Moffat Ru zviri kufamba here Nelly Paraseva Pretoria Atete Julie Parasego Mama Fikenga Atete Melody Ziriseko Mama Fikenga A Peace and Love Zimbabwe Ziriseko Vongai our sister together with Atete Ruru and Bwanji Tupi Kotita Danganaga mirira dutsiro ndadutsirwa Chandina upenyu tenzi wangu Fumandare nayo Chandina chamera upenyu tenzi wangu Varimi magwacha mandisvitsa kure kunditsikira maita muri yangu irarambe mawindi mavhenda mandisvitsa kure kunditsikira maita muri yangu irarambe masifu sebvanzinde vamwe vese manongozviitira mandisvitsa kure mufunge muchindida ndimbire chimbo mafanzi woye kana muchindida ndimbire chimbo mafanzi woye tindopa mangoma uri mambo auimbe nyambo iri ziva uri rambo dzinonhaka dzako dzimbo donza tambo wakaimba Solomoni mambo za adequate zina tindogwazi azisongo zinonzi amandisvitsa kure unenge wambodukitira wambochema wamboyuwira wamboridza mhere yosvika nguva yekuti wakutenda Mwari. So a testimony time. Thank you so much my brother man Mofela pari basa kutaura ndita kupataura ipapa Mofela
munondikoshesa zvakadaro Unde. ndinakuziva munondikoshesa zvakadaro dai huku toita sei apa tozoridza chikwapa iri menyu koya Mr. Midas tozoikontinya nayo next week handitira yetokontinya next week yazviziva nekuti nguva zozorera machitiza nditira adzikutiza sugara panapa regandidai show ifamba chimutera stani vamambo Naye baba Naila, ndicho siku ni msoro wangu, I need something. wakadzura kupika mvura kubva wabuda kudaka kudaiso Zvasekuru akomana, ndakadzira kunonzi ku Peace and Love. kupiseti Peace and Love Saloon sekuru. zvekuti kana mbuya wako wakaita vanobuda here kudai Vanobuda kuita ngirozi chayo, kuita mandara chaivo. chirege kugara pano muzvikuru regatino pambuya vako kabari vaende ikoko kupise ndavhu kwacho ikoko Peace and Love Saloon is the better solution and more value. tindongwazangari pa namba 3 handiti andasvomhara pa namba 2 panobarwa munhu atekiteki share the chari express imofela zvakare mofu yomukono mofu makwira miti imi mokwadzisa musamudzi aritendadeka chiti mwari mationa apa matirangarira uwe pakubarwa kwaje Kristu takafara kwazvo tikapemberera tichiti ave makorokoto tikaritendadeka tichiti ave mationa iye matirangarira okotiratidza ndiro omotinoziva chakamumbira kuti padenda irori tikundiseyo vanozviziva kuti munogona yare vari kukumbira kuti padenda irori muvanunuriro tsika mayo tekiwe vandikonzeresa kana vida upinda muchirongwa anditi kabata imimi chief ya mbongo +276 1245 6700 vari kubatsira kumapinda sei muchirongwa anditi kana bara chairman saziya apana mazonzo +277 8316 3806 mopinda muchirongwa kana vida kufona anditika kuti munga muchipinda wokwazisa anditi bata DJ Hati David chipoita blues master pana batsinotidzo +263 7749219. That's my number. You can call me. Oza. Call number 1 yakamira sei kona suno.
Jeans. Welcome to the Blue Jeans radio station, where everybody is somebody. We make sure we cater for all your musical needs. If you are lust for gospel music, this is the place to be. There is a lot that is lined up for you. There is the Sungura music, popularly known as Museve. You will be dancing your way up, and I rest assure you that there's a lot more programs that has been lined up for you. Whatever that you want to do or talk about, this is the place where you can be able to enjoy. Find us on Facebook. Just look for the Blue Jeans radio station. Also find us on YouTube. You will look for the Blue Jeans radio station channel. Subscribe, like, enjoy, and share. Give him a time, why that number one is number one, yo. Valerio Baguba. Angara mafalo kwane mpachino kwa chile nasono yu Blue Jeans Radio Sungura Top 10 Mwina hati David Chiboi the Blue Jeans Master Bakuzi pa radio pacho bangoni zashe Ana tena na fara sangu yevi Amunondi tira swakanaka nditi Amunondi pasa manyemwe Alese wakafota mwarika kuitire swakanaka Atichafurra mberi ne hurukuenda kasha na mkomaida Zinezura nditika Atichafurra mberi nayo next week tiri kufara kuti mwari vakavaitira zvakanaka mushure mangu vasanganetsaona nditi. Thank you so much guys once again. Kune vese vakavashuvira nekuvanamatira kuti vange vachiporeswa handiti. Vari kuti in 3 days time vange vatove bow handiti. Saka zvinofadza zvinonakidza handiti. Ngandei pa weekend apa Premier League apa nabva pano zvakamira sei apa imi rekani nyara zvangu ini muchele ini mubhaka ababa imusara zvakanaka mwari garigara kuchengete atosangana sondo rinotevera achiriyo mange makateerera kuchirongwa Blue Jeans Radio Sungura Top 10 chamunopiwa chishanu chega ne Peace and Love Saloon pa Blue Jeans Radio mwina DJ Hati David Chiboi tosangana zvakare izvo ndinotevera.